nhau iri kutendera kuti kwandikuita kuno nhau yevarume vari kubuda vakapfeka izvi zvanenge vakapfeka representing I don't know kuti kurepresenta regalia yekuti Dureki here bandana here or something else different ndikati isatiziwo asi tichiripa kuti aiwa competition yacho hambe inonzi chi asi vanhu vakukombera kuti ndiani wakaita muruoko wemadhureki aya vanhu vandaona ikoko kwangasanisa chikomana JP to the JPS anga aripo ndakubva chaita chikomana Freeman anga aripo nechake chewhite JP to the JPS anga aripo akapfeka chake cheyelo nemashadhadha ake apedza ipapo ndobva paita zvakare munhu waMwari Jehovha vane chawo cheblack ndobva paita Budi Ginimbi vanga vane chawo cheblack kogaita Budi Baba Mofela vanga vane chawo cheblack zvakare koita chikomana Vani Chaga vanga ne chake cheblack zvinova zvinhu zvakadii zvakanaka ndosvikandati aiwa ini chega nditsvage chiri neutral chakaita sei common denominator chinova cheblack. Izvi zvinhu handizo zvinonzi chii sacho purpose yacho handizo ndefashion here kana kuti ndekuita kuti vhudzi ribate here kana kuti chi I don't know kana ndezvekujimi here I don't know. Vaona manje ndozvandokwanisa kuita sei kutaura ipapo nekuti tikade kureva nhema uyu JP to the JPS handizi kuti wanga ari payapa kudai yange itori photoshoot chikomana Freeman to the Freemanist waitotaura kuti uri kujimu achitora selfie munhu waMwari Jehovha vaita kuti vaita paprayer session handitika Budi Ginimbi vaita sekuti vari kujimu Budi Baba Mofela vaita sekuti vari out chikomana uyu unonzani uyu Vani Chaga aita sekuti utora selfie awa chiregai kuti ite musipo for whatever it represents. Hatizivi kuti zvorepresenta chizvo zvavanga wakaisa izvizvo chingoti musipo for dhuku dzavo idzodzo dzavanga wakaisa izvozvo kachigara ndikuti vanhu vari kuti chii kuma-comment section pamusoro pekuti ndiani wakaita muruoko pazvizvi zvikanzi net rakafita ani kuvanhu nevamwewo zvakani vamwe vakati isati kura nema net rakaita rakafita munhu number 1 number 2 number 3 ndiwo vakafitwa nemuneti tikaita zvina kushata zvikanzi zvakare ndaona Ginimbi ndikavaesetswa nevamwewo zvakare vamwe ndiwa kuti aiwa pane ari kufanira kungoribvisa hake cause mahwani vamwe vakati vamwe kuita sevasina kana kuti dhuko haibo handiti vamwe vakati 1 and 5 Ja and Mofela ndo vakafitwa JP and Mofela vakafitwa vamwe vakati ko Ginimbi akaiseiko musoro make vamwe ndo kuti Ja presa twaba muna Ja presa obvious JP Ja cute vamwe vese kunge vane pitikoti musoro vanhu vangatita kukombisa ndini idhuku dzevanhu dzavangaderedzo dzedzo like I said handizi kuti chinonzi chii racho chinhu ichi vamwe vakati Java and JP Mofela vamwe vakati 1 person at a time JP yes ko ana Ginimbi zviri kurambira papi chaizvo Vani Choga JP Madam Boss Ginimbi bo chaizvo JP na Freeman vamwe vese kumanikidzira boss Ginimbi vamwe vakati zvakaoma hedu JP pamusoro vari pasi pakaipa JP Ginimbi wo uyu yoyo ise no Ginimbi rikuita ngepulling remudzimai achangomuka ndevamwe wavo zvina kushata ndaniko vanhu zvikanzi JP vamwe vakati Mofela isa no ndevamwewo JP naVani Choga Ginimbi yes avo ne-t-shirt yemustard or is it yellow it's a no zvaramba ndikanzi top 3 bottom bodo haiwa Freeman na JP vakapfeka Dureki not net ndevamwewo avo zvikanzi Ginimbi ngoni net nedureki zvinhu 2 zvakatosiyana raMofela inet iro ndevamwewo JP naChoga JP all the way JP Mofela haisi wig cap ngoni how far JP Ginimbi lo Ginimbi ngoni akati zvinganetsa ko kupfeka hangu neti ramai Miki ekesikuzmi rewig vamwe vakati zvakare Vani Choga vari pamusoro vese kadhureki katiparira ikaka
taakushaya Petticoat mudzimba achitengeserwa timu iyi ndevamwe wangu achidero. Vamwe vakati zvakare JP Durek tombomirira chi muzimu hatinzwisise. JP chete, the rest must burn them. Vani choga hapana anofitwa nechineti icho. Dai varume masiyana nazvo. Inisho ndimara wangova chi kuti sisikito handizoti zvinodi zvoreva kuti mosquito neti iri kana kuti chini. Vani choga JP ndatwabamu, JP mofela twabamu. Ko ginimbi presa JP and HKD zvakaoma. Ginimbi and Vani Choga aisarenda. Pane apfeka wigi cap apa nevamwewo zvakare. Izvi zvine chirevo dai dzai vakuru vauye singing. Kandi what is that net for? Nevamwewo avo. Ndikatiwo kandi we don't know. Let's take a musipo for this common denominator. Kandi I don't know the purpose of this thing. And we don't know too. Vakamuzviti vamwe vakati zviri kuitika palaini repasi handisi kuzvinzwisa. Ndovana vana Busy Ginimbi, vana Budi Mufela, na Budi iye inonzani zita rake uyu Vani Chaga. Anzi Ginimbi ari kuti ange chitokoloshi kunge papasi mafu kunge goblin amene nekuda kwei nedhuku yawo iyoyo. Usafadza JP nevanhu vasina basa kana usafananidza. Vamwe vakati musafananidza Ginimbi nezvinhu zvisina basa kana zvine basa. Mwenda mberi kwakumberi sedheti nenyaradzo. RaGinimbi ipulling sokisi. Rechishaniso chaicho. Samboti remember ka. Chishaniso chaicho chaina kudai kumba kuti musipo for that chishaniso nokuti chishaniso chaipenyisa mbacho chaipenyisa musipo. Vamwe vakati Ginimbi atora mukombe JP natwa what's going on palaini pasasa hatidi kura nemama. Vamwe ndekuti let me keep quiet JP all the way. Zvakafanana nemawigi ukaona umwe munhu akapfeka unotofunga kuti akuda kupenga kana kuti kamusomaliani kane nzara Ginimbi naVani Choga. Zvimwezvo zvandikuona ini panapa kazvakaoma. Zvinhu zvekudara zviri kudara musazvidero. Pana pane kamwe kadhati kasina vamwe. ZvaGinimbi asikana zvakaoma. Ndevanhu vazhinji vakadaro kupi kumafacebook streets ava. Zvikanzi JP ndiye akafitwa. Vamwe vese vakuita kunge mukadzi wekunigerian movie uya akatanga kupenga achibva abviswa wigi. Ndevamwewo. Kuchiteera Java uyu waMadam Boss akutoita kunge asina kunyatsa. Vanhu vangati handisi kuda kwei kuti ungafunga kuti chana chakapfeka mufela chaita sekuti pulling socks. I don't know why. Necha iye Budi Ginimbi vanhu vangati kuti hatisi kuita. Ndio vamwe vangati nyanya kudaro ndo zvandaona. Saka gaiti kuti kuFacebook tichikuona to the president chawina. Toshinda kupi kuma-avenues kuti uzoti vanga vachiti kudi kuma-avenues. Zvikanzi who looks better with a Durek via Zim celebrities. Handiti Boss G vari kuita kunge potato ragarisa. Potato ragarisa kuti rasvava ka. Vamwe vakati movila vakarava pulling socks. Vamwe vakati mukoma vakafitwa singamboiti havo. The 50 grid aiwa hakuna Durek rakadero. Pane dzimwe dzozoti hazvizoiti JP jaja. Sister vaive kuti Ginimbi is cute ngavauye pano. Zvikanzi manje ndibo Vani Choga ndikushaya kuti Petticoat yangu kumba ukoko. Vani Choga akuita kunge akarohwa nezvinhu zvokwadi. Ndevamwewo panganai agona kuita kunge vakaisa zvimwe zvinhu zviya JP Ginimbi and Vani Choga matwins. No, hatidi kura nhema. Ko Ginimbi nai maiwe zvedu. Ndevamwe avo zvikandachema zvangu. Presa only vamwe vakuita kunge zvokumanikidzira. Vamwe ingori peer pressure. This thing yacho atida kura nhema tingesisa chapwere. Zvinhu zere makaoma. Ginimbi akuita kunge arohwa nezvinhu. Ndevamwewo zvakare. Zvikanzi apa Presa ndomusapota. Pane mumwe anokuita kunge ane skin tight. Freeman vari kutovhunduka nezvaari kuona.
If you're a guy and you actually comment on this, make sure you end your comments uchiti zvakati JP japresa kumberi JP and passion. Pane ari kuita kunge ari kuvhundukawo zvari kuvhunduka zvikanzi nevamwe boss G ungatiirwa hivi kati, why would you say that to someone omana wakati bottom left ne bottom right zvinhu zviri different. Saka ndo macomments mazhinji andachiona pamusoro pemadhureki waya ari kutrenda singamboiti anetsa madhureki waya chega tivape cheers and musipo to this dhureki thing dhuku yachoni. Yechini emadhureki avo tichakubatai zvakare pachikambi chinotevera.